Fadzai Mahere osvora aiwa kuwinwa kwakaitwa the best performing minister kuna Inshas Masuka anova Minister of Land, Agriculture, Fisheries, Water and Rural Development achiti aiwa akambozi the best performing minister noda kwekuti aiwa akafeila kukama up with a land tenure scheme. Muri yeZimbabwe ndisanapinda mashoko amudanyogwa naFadzai Mahere anyatsoratidza kuti aiwa pana kwatiri kuenda. Nodebwa subscribe like otina on the bell icon. Tipinda paendo pakanyora chiti in Zimbabwe the minister who president over a fraudulent multi-million dollar gold scheme has no idea how to build a land tenure system for agricultural land, has failed to solve the water crisis, and has no clue on how to use a dam which costs millions to build to improve access to water. Won an award from the government for being the best performing minister. We now need new leaders. Mashoko antogwa naFadzai Mahere achiti aiwa Inshas Masuka anoratidza kuti ministry yacho asitogona kuimanager. Aiwa anopiwa millions ekuti akwanise kustrata dam but he's failing. But that information yamuri kuona masituations ari kuona kuhandla mutungamiri wenyika anomuawarda an award yekuti he's the best performing minister. But we now need new leaders. Noda kuti aiwa pana kwatiri kuenda. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko anaitogwa naFadzai Mahere. Aiwa pinai comment section medu mutudze mafungiro enyu. Musana subscribe, kulike, tinotina on the bell.